vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Zita rangu ndichangozvitiwo Mona Lisa, not my real name. Uye zvekare ndinobvawo kuZim, ndiri kugarawo muno muJohannesburg. So mukoma, I am a slay queen, ende kuti ndinge ndichizotanga kuita slay queen izvi ndakazvitanga mainge muri muna 2018. Pandakauya kunoko, it was because of my other friend uyo wandakadzidza naye patainge tava ma-A level. Saka musikana uyu iye, she came to South Africa like a very long time ago. Ndokubva ndazosangana naye paFacebook, tikabva tatanga kutaura, then ndikabva ndamuudza kuti Zimu yainge yakaoma. Saka akabva azonditi ndaifanira kuti ndinge ndichiuyawo kuno kuSouth Africa. Ndokubva azonditumidzira mari ndikauya kunoku naMalaisha, ende Malaisha wacho ainge atori hama yake. Ndikatotanga kutodanana naMalaisha uya. Zvino ndakabva ndatanga kugara naye musikana uyu zvekare muno muJohannesburg. Mukoma, ndakabva ndatanga kutsvaka basa. Zvino ndaiti kana ndikabuda paya ndichienda kunotsvaka basa, dzimwe nguva aitondiseka because iye aingoti iwe uya ungoita zvandiri kuita, ndinongoita mari ndakagara ini. Ndainge ndisingatozivi kuti iye aitoitawo slay queen, but ndaingoona achingoenda achingonowithdrawa mari pama-ATM. Aigara achingoitirwa ma-e-wallet, achingotransfererwa mari nevarume vakasiyana siyana. Ndaisatoziva kuti iye aisangana navo varume ava paInstagram. So they had a group that they had on Instagram. Zvavaiita ndezvekuti usiku hwega hwega vaiita malive avo vachitaura nembinga dzavo, vachiitira mbinga dziya zvadzinenge dzichida kuti dzinge dzichizoitirwa, then vobva vatanga kutopiwa mari. Vamwe ndo vaizoenda vobva vazonosangana nadzo mbinga idzi physically. So mukoma, by the time that I found out, there was this other day apo pandakazongokaruka ndapinda muroom make, because iye she was renting a 2-bedroom apartment. Ndainge ndichigara, I used to sleep in another bedroom, then she had the main bedroom. Zvino mukoma ndakangokaruka ndaenda kubedroom kwake, ndikabva ndatoona kutoti munhu uyu ndo matsvakiro acho anoita mari. Akabva azonditi there is no need for you to feel embarrassed about it. Akabva azotanga kundidzidzisa. Mukoma, takatanga kuita mari until one day ndazoenda kune imwe party. At that time ndakatomboita nguva ndichizviudza kuti izvi zvokuita slay queen ndainge ndava kusada kuzviita, but nekuda kwenhamo mukoma, after about 2 years of rest ndo pandakabva ndazotanga futi kuita slay queen. So ipapo takazoenda kupati, takataenda kupati, ndokubva ndazopikwa up nomumwe muNigerian, ndokubva azoenda neni kumba kwake. muNigerian uyu mukoma, ndakaona nyoka yakabuda mumapockets etrousers rake, but ndakabva ndatya kuti ndinge ndichitaura. Ndakarara naye muNigerian uyu, mangwana acho makuseni ndokubva azondipa mari. Akati andipa mari mukoma, up to this day mari iyoyo handitombozivi kuti yakarasika sei, because shortly after that akabva azoti iye ainge asingakwanise kundiperekedza, ndokubva azofonera imwe friend yake. Then ndikabva ndazoudza friend yake iya kuti ndainge ndichida kupfuura nekumall kuti ndinge ndichinotenga zvandainge ndichida. So the guy then went with me to the mall, ndikatonopinda Pick n Pay ndikatenga zvandakatenga, and at that time ndakatotenga necard iro randainge ndapiwa nefriend yangu, because iye ainge akaripiwawo card iroro nablesser wake uyo ainge akamuvhurira a bank account. So she then gave me an Easy Zero account, ndo randainge ndichishandisa for magrocery shoppings angu. So ndakatopinda Pick n Pay ndikabva ndatotenga zvandakatenga. Mari yangu mukoma ndainge ndakatoiisa mubra, but ndakazoti ndichinodropwa at the place where I was staying with my friend, ndo pandakabva ndachizoti ndichinotarisa mari. I then found out kuti mari iya yainge yadisappear. Up to this day I don't even know kuti mari iyoyo yakadisappear sei. If I had left my handbag
if I had placed this money in my handbag, zvimwe kuda ndikadai ndichiti uya muNigerian who had been sent to go and drop me, maybe ndiye ainge akandibira mari yangu, but mari iyi ndainge ndakatoisa mubra. So kubvawo ipapo ndakazotanga kuita manightmares, ndichitorota ndichitoita bonde nenyoka. Ndo pandakazosiyana nazvo zveuslay queen, ndikabva ndazombodzoka kuZim. Ndakati ndadzokera kuZim, life was very hard mukoma, ndichitofamba ndichitoshandirwa, ndichitoudzwa futi kuti ndainge ndiine umwe muNigerian wandainge ndakambodanana naye ainge akaromba, uyo ainge akandirarisa nenyoka yake. Ndakabatsirwa mukoma for a very long time. Zvino pandakaona kuti still nhamo yainge yandirova, ndo pandakabva ndazodzoka zvikari kuno kuSouth Africa. Ndakatanga ndaenda kuCape Town, ndikabva ndatanga kushanda pane imwe restaurant, ndikatombopindawo mune chimwe chimarriage chefake, then ndikabva ndachizodzoka zvikari kuJohannesburg. Friend yangu ikabva yazondidzosa zvikari mugame. Nanhasi uno mukoma, I am still working as a slay queen. Munoziva here kuti pamwedzi ndinoita mari, at least mari yandinobata pamwedzi it's between 16 to 19,000 rands. Mari iyi ndinotongoibata. Mari, do you know how much I make a month? Sometimes I make between 15 to 19,000 rands nekuda kwembinga idzo dzandinodanana nadzo. So even if I say kuti I do not want to do it, but nekuda kwemari iyo yandinowana a month, I feel as if there is no way I can go and work and get that amount. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna slay queen avo. Ngatizambe kuti tinge tichitaura navo slay queen ava mucomment section. Mune zvivindi nezvose izvo zvamakasangana nazvo, but still muri kutaura imimi muchiti you are now back in the game nekuda kwekuti muri kuwana mari yakawanda. Zvakangoma hazvo vedway. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangoma kaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai. Inini mukoma Nanshi, even though I am married, but ndinohurirawo murume wangu. And the reason as to why ndichimuhurira, I strongly believe kuti neizvo zvandakaitwa namaid wedu ndo zvinokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakuhurira murume wangu, even though I feel as if I am someone who is really decent, but zvinongokaruka zvandibata. Dzimwe nguva mukoma ndinokwanisa kutoti ndiri mukombi ndototanga kutopanana kana masign, tichitoitirana masign language neumwe murume, just a random stranger wandinenge ndatongosanganawo naye mukombi imomo, then tobva tatotaurirana, tobva tatonoita bonde. And ndiri munhu uya wekuti handisarudzi kuti bonde racho raitirwa pai, pasi pebridge musango. Anyway, kana zvatondibata zvinenge zvatondibata, and at all the times zvinotondibata nesimba. So mukoma Nashi, when I was still very young, I think kuti ndainge ndichiri kuma form 2 pandakatanga kupanduka without even my parents knowing kuti mwana ainge atopanduka. So I used to share my spare bedroom na maid wedu. Saka maid uyu ndaikwanisa kumuka even pakati peusiku ndobva ndatoona kutoti anenge akatorara pamusoro pangu. So ndaiti kana ndikavhunduka, so ndobva ndati kouri kuitei, then ndopaibva azoita sekunge munhu anenge aine so ndaiti kana ndikavhunduka ndikati kouri kuitei, she will pretend as if she was just having a bad dream. Dzimwe nguva mukoma ndaizotomuka ndichitoona kutoti anenge atondikurura kana chipfeko changu chemukati. And zvimwe zvaaita ndezvekuti each and every time aiti kana akaenda kuleave paaizodzoka paya aibva andipa mushonga, obva anditi ndikuda kuti unge uchigeza nawo mushonga uyu, until one day takati tichigeza tiri tose mukoma akangouya ndokubva andibata sikarudzi yangu. Akati andibata sikarudzi yangu kudaro, akabva azozodzera mimwe mishonga yaakazodzera pasikarudzi yangu, but ndakanzwa sekunge munhu ainge arohwa nemagetsi. Akati apedza kudaro ndokubva atanga kuseka paya, akati uchazviona iwe, uchaona kuti unenge wotevererwa nevarume sei sezvandinoitwa. Mukoma Nashi maid uyu munhu wekuti
ainge achidanana nevarume vakasiyana siyana zvekuti I ended up not even knowing how many guys she was dating. Achiita zvose izvi vabereki vangu hapana kana chavainge vachimboziva. Aita sekunge munhu ainge aine mushonga aikwanisa kutopinza boyfriend yake. Vabereki vangu vakatogara vachitoona TV then otopinza boyfriend yake, but what would happen is that aiti kana apinza boyfriend yake kudaro then the guy will be in the kitchen. Vabereki vangu vaikwanisa kungosimuka so votongoenda kubedroom kwavo for about 2 minutes. Inini I'll be sitting in the living room with my parents, then ndobva ndatomupa sign obva atomhanya obva atoenda kuspare bedroom neboyfriend yake, zvokuti kuti dzimwe nguva aitorara neboyfriend yake usiku hwose, vaizowaridza zvavo pasi vorara usiku hwose vachiita bonde. So I think kuti nezvose izvo zvainge zvichiitika nemishonga yose iyo so I think kuti nezvose izvo zvainge zvichiitika nemishonga yose iyo yaainge achindishandisira ndo zvinokonzeresa kuti ndipote ndichita sekunge munhu anogarwa neshavi. So mukaposta nyaya yangu please mukoma ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Ndodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu way. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi aingoti kana kabva kumusha kwavo aidzoka aine mishonga yaaindipa over ati mishonga iyi ndikuda kuti unge uchizozvigeza sikarudzi yako nayo mishonga iyi. Zvakangoma hazvo vedu way. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. So inini mukoma ndiri murume uye zvekare ndine vana vanokwana ivo kuita 4 nemukadzi wangu. Zvaizvezvi ndafunga hangu kuti ndinge ndichiita gumbo mumba gumbo panze because ndine makore anokwana ivo kuita 46 years old. Saka vana vose avo vandakaita nemudzimai wangu vose vana vasikana. Saka ndanga ndichifungidzira kuti zvimwe kuda kana ndikaita gumbo mumba gumbo panze ndinokwanisa kuzoitawo mwana mukomana, my own legacy, uyo achazosarawo achirana mabusinesses angu. Saka ndoda kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti zvinhu izvi zvandoda kuita zvakashata here. Ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Kana mukaposta nyaya yangu please ndiziviseiwo. I will be there with you in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu avo mucomment section. Tell me what you think in the comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma I strongly think kuti pandiri nditori nemamarine spirits, and what irritates me the most is that vabereki vangu, both of them, they are pastors, but no matter how hard they have been praying for me, vakatombotanga vachiita maprayer request until baba vangu vazotongonyepa kuti we had successfully chased away that marine spirit. Zvinhu izvi zvakatanga like as long as I can remember, kubva ndichitoriwo mwana mudiki. I still remember kuti there was this other day ndakati ndabva kuchikoro ndo pandakabva ndazoona njuzu iyi ndakatoiona yenge yakatogara paveranda ndokubva yatongondisekerera paya ikabva yadisappear. From there on ndakabva ndangotanga kungorota ndichienda ndichinoswima kune rimwe rwizi rwekumusha kwedu uko, but mukomanashi at that time tainge tisimbori vanhu vekuti taigara tichienda kumusha. Taingoendawo kumusha maybe only once in a while. Vabereki vangu vachiti kana mukaenda kumusha munonoroyewa, but ndaiti kana ndichirota zviya ndiri kumusha I would even see like the details, dzama dzangu dzedze dzichitondirakidza kuti unoona panzvimbo apa ndo pandaimbogara, unoona munda uyu ndiwo wainge umbori munda wanhengi wako ukazotengesewa. Ende vanhu ava vandinenge ndichirota mukoma, it's not like vanhu
avo vakararama maybe 50 or 60 years ago. Ndinenge ndichirota vamwe vanhu vekudhara vamwe vacho vanenge vachitofamba vakapfeka nhembe. So when I would tell my parents at that time vaibva vazoisa maprayer request kuchurch, ndobva ndanamatirwa paya. But ndaiti ndichinamatirwa kuchurch kudaro ndaisambomanifesta kana kuita sei. Vakati vachiparidza, he then just like until the day that my father lied, vakabva vati successfully we had chased away that marine spirit. But I knew kuti my father was lying, because on that day when we were going to church, that was when I told my mom about the dream that I had the previous night. Ndakatorota ndichitoenda kurwizi, ndainge ndiine hari iyo yandainge ndiinayo. So ndakazoti ndasvika parwizi paya ndava kuda kunochera mvura, then ndopakabva pazobuda imwe hove iyi yakatongobuda mumvura ndobva yatanga kutaura neni. But ichitaura neni kudaro, it then changed and it became a very beautiful woman. Ikabva yati kwandiri, unozviziva here kuti iwewe kana ukagamuchira chipo chiri pauri, as in like ndine chipo chekubatsira vanhu, hanzi you are going to be a millionaire. Not kuti nekuromba kana kuita sei, it is just that you have that gift to become a millionaire. Angu ndopa vakabva vazonditi he never wanted me to tell him again about my dreams. So kubva ipapo kusvika pari zvino mukomanashi, I am always having these dreams. Ndinogara ndichingorota ndichitamba ndiri kumadziva. But I have tried to pray against this marine spirit. Ndanga ndichidawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira kuti how come even when I pray I still have these dreams. Dzimwe nguva ndikasangana nemukomana wandinenge ndichidanana naye, ndinokwanisa kutorotesewa hope ndotoudzwa kutoti munhu uyu wauri kudanana naye he is cheating on you, then zvinhu zviya zvinobva zvazotoitika in real life. So I want to know kuti zvinhu izvi zvekunzi unishavire njuzu, is it that evil or it can be blended with Christianity? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. Ngatizame kuti tinge tichitaura naye mwanasikana uyu mucomment section. You can tell us what you think in the comment section. Zvakangoma hazvo veduwe.